Ini ndiri murume ane makore 48 ekuberekwa. Ndine vana 3, mudiki wacho anova ane 15 years. First born musikana is 24, akakasika hake kuroorwa, asi akaroorwa akachata zvakanaka, ane mwana wake 1. Second born is 20 now and he is a boy and achangobva mukutizirwa. Then last is a girl. Hama dzangu ndiri kushaya zvekuita naamai vandigere navo vane imwe nhumbu futi. She is 47 years old and we had agreed kuti tapedza. Takatombokurukura nezvenyaya iyi. Ivo vakasuggesta kuti vachadamburwa matubes asi vakaramba, so aiita zvema-implants zviya. Saka so far zvaishanda, asi apa ndava kuona kuti akanga akanditeya. Iye kana kubatikana nazvo hake kuti ane nhumbu, hanzi ndiye achasara nesu pano vamwe vese vaenda. Guys, ndakabatikana zvakanyanya zvekuti ndiri kufunga kuti ndibve pamba ndomboenda kunogara somewhere. Ndiri kuita kubitirwa chaiko nehasha. Handisi kana kukwanisa kugara musame room naye. Ndinorara hangu musitting room ndichiona TV. Ndaitoti ndakupedza zvema-school fees. Apa munhu akatoronga dhende zvake. Ndibatsirewo ndisati ndaita wrong move panapo.